vanopinda kudenga. Wazvizwa? Ndozva ndakamusarudzira. Vamwe vangu vanga varamba. Ini ndikati ndiye munhu wangu. Haleluya. Ndiye mumwe wavanhu vani? Ndiye mumwe wedu. Ndiye mumwe wavana vaMwari. Paulo Manda weAfrica ndiye mutumwa wechingani totenda zvaJesu nani mapanzwa kuna vose vanotenda Jesu naye dzavandirosi. Nokuti vatenda Jesu kadzavandirosi. Zvino vanotenda akatumwa naJesu hanizvere vakava naJesu nokuda kwake vanaye. Zvino dzavachi mazwa vana veAfrica. Amen. Saizvo zvese zvenyika titeerani Jesu, titeerere Paulo weAfrica anoita kuda kwani, akamirirani Jesu, mumwiri waJesu. Wakashira badza, wakashira murimi. Watora gwai, watora mufuzi. Wabata gwai, wabata mufuzi. Nayo wafamba munzira wasvika musha. Ndinonepa tishuya kunotaka tichizivanzira hazina kusvika, todzokera tisvike kuzivanzira husvika. Amen. Ndinoda nodoti mubatsira vamwe vedu vamaapostoli vedu Majoani Marangu. Haleluya. Vave nesive chinhu ya ndokuda kwangu ikoko, ndomunamati wangu iwoyo. Nokusoko nochida mumwe wako sokuda vonodii vabata zvinomoteerera murume. Mwana wani anoita kuda kwani. Haleluya. Wamona waona mwasa. Haleluya. Nokuti anodzidzisa zvani? Mwari achidzidzisa zvani? Jesu achidzidzisa zvani? Haleluya. Mozvipa kuna Mwari nemwenye yese. Mazvinzwa. Nokuti shoko rake rinoti ndinoda vanondida, vanonditsvaka nemwoyo wese, ndo vanondiwana. Unondishaiwa unotadzira mweya wake. Vese vanondivenga vanoda rufu. Rufu rwacho ndirwo kutsvame egena, nokusingadi, nokusingapere.
gloria vose vanoda Mwari vachagara muparadhaisi nokusingadi nokusingaperi vachikudza Mwari vachida Mwari vachifara vanhu vavana vaMwari ndobva kuti vanhu vakobonga neidai shamwari wenyu nemwoyo yenyu yese nenjere dzenyu dzese nesimba renyu rese gloria haleluya amen haleluya ivavo ndovaneamukura gloria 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 ndovanengirozi vari panyika dzavangirozi vari panyika chasara kubhururuka gloria asimumeya gloria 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 asimumweya wamoto chavachedza wamunyu wenyika chavachedza chenyika gloria nokuti Jesu ndinoda vanondida vanonditsvaka nemwoyo yese vanondiwana vandiwana wana upenyu usaponyesa naJehovha asi vanonditadzira vanondida vanotadzira mweya yavo vanondivenga vanida rufu haleluya gloria hosana gloria hosana gloria hosana idai Mwari nemwenyu yese vana vaMwari haleluya haisi nguva yekuedereka nguva yapera muAfrica nguva yakwana gloria hosana tamirira kusvika kwake gloria hosana gloria hosana gloria hosana tamirira kusvika kwake haleluya nomuviri wake Eliya haleluya yonguva Africa amen amen yes. Amen.
Amen. Wanduka. Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Mangwanani, Mabakeza, 1940, tichipedza tichatraining paHoward, denga rakapukutwa. Haleluya. Pachibva panyagonde Recreation of Africa. Ndobva padzima. Shoko raMwari chibva rotaura kwandiri richiti, Mwari achitaura kwandiri direct. Kanzi nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagozokubatsira kusika Afrika itsva iyi. Zvino haisi kusika here Afrika itsva. Tawanda sejecha regungwa, tawanda semvura yegungwa sejecha regungwa. Chiti tawanda seshiri dzechimokotoparware. Zvino shiri dzechimokotoparware dzapfugwa. Yava mvura yegungwa negungwa pamwe chete. Zvino mazvipira vana vababa vangu. Shoko rakataura kuti Mwari waAbhurahama, richitaura kwandiri, zvikanzi Mwari waAbhurahama, nyika yakuguma. Zvino gadzirirai vana veAfrica. Gadzirirai vana vababa vangu. Mupinde muchechi yenyu. Nokuti Mwari mumwe chete, chechi imwe chete. Chechi yavanhu veAfrica yakanzi The African Apostolic Church. Munoverengwa mirau 10, munodzidziswa mitemo ine 10. Muna Mwari anopindura munamato. Vanomuteerera kamwana kafa anongoteerwa katatu muteerero wadzima. Ane tsvina anongoteerwa katatu tsvio dzapera. Vakafa vanonamatidzwa vachimuka. Yochechi. Haleluya. Yochechi yakapiwa masimba ose ari kudenga neari panyika. Ona tawanda sejecha regungwa, tawanda semvura yegungwa. Haleluya. Saka mwana wangu anga atumidzwa zita rokunzi Tawanda. Zvino Tawanda practically. Zvinofarai vanhu veAfrica. Ndio chechi yenyu. Moyo muchechi. Tonamata pamwe chete. Muchechi ina Jesu anopindura minamato yavanhu vake. Muchechi ina Jesu anokomborera vanhu vake day and night. Vanhu vachifara. Ina chechi ina vanhu vake vari kupinza vanhu, vanopinza vanhu kudenga. Ndiani ari kudenga napanyika anoti kana vanhu vafa vaenda kudenga kwaise yakwana anovadzosa. Tamukana Paul Marsh wa Afrika. Saka ndio munhu wenyika nechedza chenyika. Vanhu voyakuchechi vakawanda senyushi pamuzinda semvura sejecha regungwa nemvura yegungwa. Zvino uyai muchechi yenyu tinamate pamwe chete. Muchechi inodzidzisa mitemo 10, nokuti mitemo 10 ndio kutenda. Kunamata kusina milawu ine 10 kunopinza vanhu kudenga here? Kwete, vanofira muzvivi zvavo. Mweya vechifa megena. Mina ndide
kuti hama dzangu dzikuemedzera kwete. Uyai muchecheni tinamatembai, kunyanya maJohani Masowi, maJohani Marange, tiri vapostori te. Jesu wedu mui, Mwari wedu mui. Johani achifa akasiya Johani Marange akavatara kuti kandafa ini munhu andosara chitungamira chechi ndiani? Paulo Mashi weAfrica. Ndiyo chechi yenyu maJohani. Nino musamiro uku chitaipana vanga ndipeni hamuri umweni nokuti muri varidzi chakoti chako kuseva nodii yonibatsirai varume nevakadzi vakoko vaipana vamwe vagare pasi apo kusi kuti vapinde kunyanya musingapinde kunogara pedyo navamwe kwete kuswera mumire makumbo achirwadza. Aiwa hatirume tinokudai tinokudai sokuda kwatinoita sadza nenyama. Haleluya. Uyai mugare pedyo kana vamwe noafiri hamunanikidzwa kupinda kwete. Vanopinda nevana mazaka negombu vachitodaidzwa naMwari vese, vachipiwa mwoyo wekutenda naMwari vese, vachiudzwa naMwari. Munai mugara muri pedyo navamwe vakusvara makamira kure kure. Haleluya. Vanhu vabatsirei vamwe ruva rusheka kuende vakakurora usara dzore havazive Jesu vachimuraya akati Mwari Baba varegerere havana kubva kuti akaitwa kuti kuziva. Gloria Hosana. Amen. Gloria. Africa yakwana wakusvika kwenyika itsva yakwana. Hallelujah. Africa yedu vakanaka, maAfrica yedu tinoenderera mberi nezviziviso. Rwizi rwuri kuramba rwuchimwarira imiru vanhu kumhanyira muchechi yavo. Africa yedu parizvino vanhu vagamuchirwa muchechi vavapinda 1380 kutarisa vaMwari. Farai munashe nguva dzose. Wazvinzwa? Shoko romubva rapokera ndinopokera zvakare chiti farai munashe nguva dzose.
handise vazi kupenya kwenyu kuonekwe navanhu vese, kururama kwenyu kuonekwe navanhu vese, rugare rwenyu ruchiviwe navanhu vese, imi vana vaMwari. Vateveri vaAbrahama, vateveri vaDhavhidhi, vateveri vaPauro Ernest Mabhurama weAfrica. Haleluya. Kumazuva okupedzisira toita rufaro mumwoyo. Kare takashire zvitema, zvino zvakasukwa neropa raJesu. Toita rufaro mumwoyo, hakutina kusuwa mudzimba dzaMwari. Miviri yenyu amatembere aMwari, miviri yenyu yava ugaro hwaMwari. Hakuna kusuwa mudzimba dzaMwari. Mune kufara mazvose, chasara kubhururuka nokuda kwomufaro wacho, nokuda kwokunakirwa iko wazvinzwa akavamabo wacho. Amen. Vadzidzisai zvino vakomana nevasikana, varume nevakadzi, vatungamiri navateveri, vadzidzisai umwari uhu. Zvino tiri kudzoka, tiri kudzoka, tinenge tiri pano tereseresa vanhu ine vaere. Tapedza sabata ndopatonamatira vanhu vese, tichinaisa maoko pai vanhu vese vanonamatirwa nenhume. Chandinenge ndanonamatira mabhishopu navafundisi, vafundisi namabhishopu vokunamatirai kusvika mapera mese. Maiswa maoko pamusoro, mopuwa kufunga kutsva. Amen. Amen. Mopuwa simbaitsva, mopuwa mufaro mutsva, mopuwa kuziva kutsva. Gloria. Amen. Hakuzovapo kusuwa, hakuzovapo kana kutsama mudzimba dzaMwari. Miviri yenyu inenge yetemberi dzaMwari. Saka vanzi ngavabhabatidzwe zita raBaba neramwanakomana neramweya mutsvene, kuiswa Mwari Baba naMwari Mwana, kuiswa mweya waMwari nomweya waMwari nomweya womwanakomana mauri anonzi mweya mutsvene. Iye ndiye wokupindura mafungiro ako namaitiro ako. Hauchadi zvenyika, woda Mwari kukunda zvese zvenyika. Tsvaka zvese zvaunoda uchiwana, wokumbira zvese zvaunoda kuna Mwari uchizvitirwa. Hakuna nhamo muvanhu vaMwari, hakuzoipo kusuwa muvanhu vaMwari. Saka waona vaya kumhanya vachida uri nguva yadi vari kuuya vanhu ndevana masanganirwa pai ichokwadi. Vanhu vaMwari vanongobarwa vari vani, ndo vakanzi nyika igumeka naiva vasati vadzoka. Kana vari vavabedzi zvapera, nyika yakutoguma, topinda muparadhaisi. Ino inonzi heaven on earth. Tiri mudenga izvo tiri pano, nokuti Jesu ari mumwoyo yedu. Vabhabhatirwa musarani neramwanakomana, mukati mavo maiswa Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene wokudenga. Ndinotitesa vanangu, uye munondibatsira mubasa rokusika Afrika chaipi, nyika dzose dzamirira Pauro tapedza basa raZvinhu chaicho. Zvine zvino Jesu tiri kumisa munyika dzese. Ndatenda mufare mazvinzwa vafana, munozvinzwa haikunofa hakunosuwa nokuda vamwe venyu vese. Hakuna urutire rega kusama, regaro rerumwe usamutsiri wakutorera hembe yako mupene pasi zvese. Havose vachakapanisakapa Mwari rudo, rudo haruna shura, harutsamwidzwi, harikutsvakire zvako, runozviramba. Amen.
kusikwa kwenyika yetu Afrika. Recreation of Africa. Yorera vari kumaizvest kuchinga kuti vakozopata mabasa kuti Africa ichaivi ndivo ari kuuya vane mazitakanirwa bhuku vanhu vake vachabhirwa uvo vese vane mazitakanirwa vane mazita asi vaonobva mubhuku havauye nekuti havana navabhira mazvinzwa vese munana kuuya vakamboberwa vari vamwari mazita vakanyorwa mubhuku inonge vari kubvirwa kuti mwazvovaaatendesa vamwe vangade kuvasondora kuvabvisa asi havagoni nokuti vanobvirwa nenjozi mazita vakanyorwa mubhuku vanhu vamavoberekwa vari vari ivo ava ndovamwe veka injozi ingirosi Oh, sorry. vachisema havazode nyika ino havazoda zvenyika vosiya zvese zvenyika vachisova dengo Hallelujah. Amen. Marching up to Zion. Amen. Amen. Hey. Amen. Vakafirwa tafiri Yesu. Jehova Mwari ndiye baba vamudavana. Yesu ndiye tafiri. Nyika vanhu. Amen. Nyika tishu. Amen. Vakafirwa na Yesu. Saka taita kufara Mungu. Amen. Kare takati chine zvitema. Zvino zvakasungwa neropa raJesu. Uye takatengwa zvino neropa raJesu. Toita mufaro mumwoyo. Hallelujah. Amen. Hakuchina kufuwa. Amen. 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 Tuelaki. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vaimamwari vanozoma zviri. Amen. Vanoyambati vanokweruwa namwari. This is not nice. Shiri dzoro dzimwe chete dzobhuruka pai. Pamwe chete. Mofara vana baba. Mofara mese. Muri kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa ere vanamai? Vanashara vamwe muri kuzvinzwa ere vatsva? Kafaraiwa. Choma. Faraiwa. Kuti azogamuchira isu tose kuti apinze sinese kuitenga Jehovha. Amen. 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 Takunaki. Amen. Mwari unonaka. Amen. Amen. Mwari unonaka. Forever. Forever. Shora mwenda tuleka singoka hii. Wakatoka. Hallelujah. Tazogamuchira chose. Vachipemera wake chose. Kutatitu tukulenga sizei. Tunafara mwana bababra. Matatu bababra nama nyika yangu hii. Aguma. Inga umeka na Yesu matakatifu. Sasa tunapana. Chokwa. Ndio wale tongoze kushikana hadi. Mambo. Ndio wale wao mambo tulishi. Amen. Hapana. Kisho kwa changu chao. Ati ndakava sibarishi. Vamwe sana mabere kwa bari bari. Amen. Ndio mofara my friends. Fara wa. Ndio mnataka kumkasa kusikapa na chai. Amen. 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 Unatikuza reko bango maisha. Unatikuza reko nasi. Unatikuza
Hakuna kusua mulo rufaro farai wate Yesu wakadzoka kuti apinze kudenga yasutose. Amen. Jesus is with us. Amen. Nomweya uri kofa nomweya uri kudaisa kilomita kadhaa tibatire vamwe vedu vasati vauya chokwadi vari kuuya chokwadi vari kuuya vakamera achauya sezviboko seshiri vachambodzira vauya senyushi pamisira aone ungatarisa kuwana kunapera munhu kwese kwatiri kuita ndizvo kwese kwatakapera handizvangoitizvo kana kutopfuura nyika dzose dzamira Paulo kuti apedzise basa revhangeriani mazvinzwa handisi mwari kwete haleluya kunzi futa wai dzangu kuti dzai dzako ndiri mufudzi wamakwai ani amen ichokwadi ichokwadi vachipiwa zvishaiko vanomuteerera kama ndakafa angoenda munamatira vana vachafa zibatozara nei ane tsviro anoputikachi netsviro fafa nai angomunamatira katatu apera vachaputsika azviite anoshaya basa achitsvaka mabasa achishaya rova nhare shango dzakakanisa dzikasho mangwana ona yadzokanzi ndaipa basa saka vanhu vari kuteera saka vanhu vari kukudza mwari nokuda kwebasa ravari kuitwa nani namwari vanorashirwa vamwe vavo novoita voyo vese vari kubatsira vese vari kufara ishokwadi chasara kuguru ari kunakirwa yaimbambaira yechirimo kuretedza yechirimo andizve kwazvo farai vanaa farai chokwadi hakuna kusuwa amen we're in heaven we're already in heaven tava kudenga tipanyika mufaro atakapiwa hausi wenyika hatichi wenyika tinovanakomana vamwe tisu tiri kubatizana vaabhurahama nyika yakudini amen tisana isaka nana jakobu vanakomana vaabhurahama nevanasikana vaabhurahama ndinotenda mondiregererawo kunonosari chaizvo toshaa kuti mwari wedu tingamuitirei umambo wokudenga waburuka Umambo
kana vatungamirira vatenda vose vatenda vatsva navatsaro vofara vanakomana vamwari. Usirega kutamba noupenyu kuti hamusire nyika nhasi vazviziva kuti hamusire nyika muri vanakomana vamwari musaona kupedza munorota nhasi chaizvo munodzidziswa namwari ese muchazoona muchada mudhara uya mudhara uya munhu wamwari uchadaveni uenda honi uye muchabatira vazhinji vari chaizvo muri munhu wenyika seniri muri wenyika muri chedza chenyika sesu tiri chedza chenyika chaizvo mobatsira hama dzedu chaizvo chakanaka dharama mutorwane vari vamwari vari kuuya vanouya aleluya vazvinzwa vasina vamwari kunyauya vanobuda nokuti havasi vedu vazvinzwa farai vate farai amen aoneka indafunga kuramba chidzokera pane ameno ndikulavakuru vangu zara chimwe achifahenda zano ndedhakamise mazano marairano asi ndikufunga kwangu abishopu ndafunga kuti next sabata tiri kupi pano toya pano amen. Sabata ramangwana asi nhasi vane zvomboka musoro vonobhabhatiza sabata ramangwana tova chizovaisa maoka musoro navamwe vanenge vapinduka navamwe vanenge vabhabhatiza haleluya aoneka God is good. Handisati chimwe chinhu acho amheriwe mwana umwe pange vakuvana kunani aina handisati chimwe chinhu chokwadi ndakasiya nyika nezvinhu zvayo zvese mabhizinesi ndikatengesa ndikasiya mabhizinesi ndikasiya mabhizinesi matatu ane murwo richina rairi ari mana ese ndikadi ndarasa chechi ikati vachivachipa pei pakufura kumwedzi ndetwava mumapiriso mamachechi angahorara maneti utokwati izvi rikabhara pakudenga rikati kwete iwosapiwe mari ramba isitomuchengeta amandaramba ndiri kushaya chinhu ukaenda pamusha wangu ndikati imba yemunhu ndikati musha wemunhu oti musha wemunhu chinhu chamakavana ichi chakavana ichi vakababangu ukangoti zvoisa zvandakaitwa hauzodi chimwe chinhu isoko chandotava hauzodi chimwe chinhu ivo vamwe havana vachinzi mapenzi nevasina mapenzi asi vakazoiaashakana kuti ndovanhani ndovaiti mapenzi ndovakazemai ezvinokuwana china ndinonomira pauro weafrica kusvika nekuokuitapinde bhoro fohoni inema vavakaendako mota
navakristu vakuru Jesu asibvaburuka zvamudenga ndokusukuma ira pamusoro pegwero gwerajesu vanhu varume vekuno vakati zvaari kwarume vacho weafrica ndokwedu kuti ndiye jesu majuta akati ndiye jesu kachida kuona jesu ndationa uyeyeyuyu ndiye atamirira takuda takamumirira kuti auye kana auya ndiye anosokopinda all of vakuru vese veafrica vakazobva vazira cheche yakosara muwe yo cheche yani yakuzira vese chasara kuuya mbezi asi vanoyanja vanenge vachidaidzwa namwari vana masakanyirwa muri vasvigwa vanangu vasvigwa vakomana ofa kana vari pamwe vana masakanyirwa vanobuda isokwadi vana masakanyirwa havadzodoshoda uvamuroveakudi vachasa jesu jesu kunenge vakamuuraya vambotanga vamukushizira nokumuraya vakaregera kuenda vakamuraya amuka akaregera nazviti ndiye atinaiponezvo ari kudenga nguva dzakasiyana siyana tinenge tichise kudenga ndodzoka tomboitesipanoachitokera inandisi jesu ndakamirira jesu kumirirai hama dzangu ndiri munhu wenyu ndiri chedza kuneni hama dzangu dziri dzikomusani sezvandakaitwa kana rufu ruhoya senyika chinzi yakuguma nekuti mweya mutsvene wakagara kuti mwari wabva namanyika yakudi kuite kuti kana nyika yoguma tobva takuina mudenga tonosvikopinda muparadhaisi hachichasvitoiswa maegere makoba aumoto kwete asi vamwe vese nasatani ndopanogumao satani ipapo pakuguma kwenyika satani anobvasira muhero nenjiro dzake dzisipokuru pasi rinoroveibva handre tosanotonga zvakanaka hatizokanganiswa nechii ariwe kunyange zvino muno muafrica tinokanganiswa nechii no madzishe ose ndeedu mapurisa ndeedu masoja ndeedu mamwe machechi ndeedu vese vanhu muno mungataure zvisina kunaka pamusoro pamwe zvakuvanhu vari muafrica mukawirirana mamuira kana ukasachenzera vanokurova munhu akakwana angati mombe chifambapo chiitongi ndosaunorerwa kuti haunakukwana pane chikonzero vakakwana ava ona vari kuuya zvinasvinokwana kuvani vatikapinza nekuti havadii havazivi vari vamwari vanoziva mwari shiri dzorudzi mumwe chete dzinozivana dzinobvuka mose ndakamboenda dondo rinocherekwa mhuka munoritichi ndakamboenda kugemurize kumasvingo ndaenda haleluya ndakaona shiri dzamakondo orudzi norudzi dzinobvuka mose shiri dzeziva hanga dzine bazo tsono mhuka dzorudzi rupi norupi dzinenge dzine gumuradzo dzichifura dzine gumurani zvinondo zvinoitawo navana vamwari pano pai vanhu vamwari vachaonekwa nokuva mudzi african yese havabudi munesokwadi vanonamata mwari mwari gumani mavanogara najesu pauro vanomona ari jesu ba handizve zvanetsa vangorwa runhare
kwandika kana kuna mai mudzidzisi vakuwapindura vatavapindura mangwana omubachitaura zviya zvakadii zvakanaka inotaro tiri vanhu tisichisika tisichisika tikati mvura ngainyaire inge mai uri vanhu vasinoone zvakadai mapofu kana kuti akafa akati mapofu bofu rinombotanzira ndafara hangu hanapova no pano ngatidii zvirikwatimuva indada kugosi tinozorara wazizwakana tiri kudzoka kuzokusindisa ivi afrika yedu vakuda kanaki azweta ozonotiana dairai saka ndinosaneka kuwana baba wangu hapana ndovatizomushanda changu ndozvandekaweni nesondeka kuwana isho wangu jesu hapana ndovatizomushanda changu
Jesus will pass the mstarani. Atiye ni mazuwa ose. Sikapa kumakwenyika. Kwa